Wepan? Indiri maiguru wapano. Maiguru wepano. Nditaure bana baba Ruth. Hanzi chichaitika pana baba Ruth ndingaunganinga. Maiguru muri kuti maiguru mai here kana kuti maiguru chi because muchiri vechidiki. Hai, ndiri sisi wa mai Ruth ya. Wo muri sisi wa mai Ruth. All right, okay. So nditaure chichaitika chaichezo and it's like chikachamadzo chaitika panapa. Zvaitika and zvaitika sei kana mungamburi botsanangurira semunzuro wamaita imimi and manga muri here kana kuti manga musipo? Ndanga ndisipo. Mamusipo. So yandowa. Kuti baba Ruth vanga vakangogara pachigaro apo. Zvava vakagara pachigaro apo. So ndokubva pango Varumwa Nenyoka. Kai yakundodai nyoka yanyangarika. Saka baba manya vachiti vandopinda mumba. Ndokuchiwira pamukova apo. All right. Zvinoreva kuti nyoka yanzi yabva kupi? Yanga iri paripasa kana kuti yabva kupi? Hamuna kumbonzwa kuti zvafamba sei? Nyoka vanonzi vangokaruka yotovaruma. Kuti vazive kuti yabva nepisi vanhu vanga vagere pamumvuri handiki. Havana kuvona kuti uti unochevuka ugere pamumvuri. Izvozvo havana kunge vavona kuti nyoka yabva nepi. Sevanhu vanga vakangogara pamumvuri. Havana kuvona kuti nyoka yabva nepi. Chavavona kuti ndarumwa nenyoka. Nyoka kuti yazengepizve havana kuivona. All right, okay, all right. Saka zvinoreva kuti ainga mawani. Mawani cha. Baba Ruth munhu anga akura sei bamunini wenyu? Baba Ruth vane 30 years. Vane. Sa munhu uno nyangane makuru mangana? 25. And vane makuru mangana? Munhu kuna wanga ne 25 years. All right. All right, okay. It's just kuti tapesana navo tanzwa kuti hanzi vatorwa vakaendwa navo because vambodonha mai Ruth. So daidanika. Okay. Saka imimi mukunzwa kwenyu mune zvimwe here zvamofungira kuti zvinga izvo zvaita? Munoziva kuti ndikuhwera zuro. Ndiwo kuti baba Ruth vanonzi vakonana naapiri kubvawa uko. Ndikatoti koivo vakonana kubvawa sei? Matukano haitiwi pabhawa. Matukano hatombodi pabhawa zvachose. Ndo zvandakahwa kuti kwai vanova vakakonana naye kubhawa umwe murume unonzi apiri. Saka ngatingodzisiya ipapo. Pari zvino regai tingoti zvinhu zvaitika zvezvaita gai tinzwe. Right, joining me now andikasi kuti baba here sekuru kana kuti mukoma kana kuti bamukuru kana chi makadi zvenyu regai ndichiti nematambudziko iwayo handiti mungatsanangurira padiki diki kuti chii chakaitika oro chaitika oro chamanzwisisa semunhu semuvakidzani wacho? Ini semuvakidzani zvabva rusindangozoda mwawo hanzi chii chaitika chaichayo sekuru mungava munotaurisa? Baba Ruth vanga vagere vangoti ndarumwa iri nyoka yacho yangoonekwa ichiruma nyoka yanazoonekwa kuti nyoka yafamba sei. Nobva Baba Ruth vasumuka pavanga vachimhanyira vanonzira pamukova ndopavazodonhera padhoo apa? Padhoo ndopavadonhera. Alright, vasinawo nhenga ndokutsanangurirwa kwamaita? Ndokutsanangurirwa ndaita. Saka nditaurei nai mukoma, ndiri kunzwa rumors yekuti panenge vakaita musindo neumwe munhu or something like that. Zvii zvamunonzwisisa nezvazvo or mune kuziva here kwamunoti nyaya yakadaro? Maziviro andinoita ndeyekuti kana vaiva kubhawa ari marimwe zuro vakakonana mine mukubhawa haitendegwi saka vanemerana kudero ndo pakabva paita noise. Noise iyo ndo yakakonzera kuti umwe agozowanikwa achichema nenzira yakaita sei. Alright, saka imiwo muonero nekubhenjera kwakaita ipapo munotoonawo kuti shuwa zvinhu zvakaitika ndo zvingava zvakonzeresa minana yazoitika pane? Zvinoitika mukugarisana ungapomeri munhu asi mviro kuzoti umwe azochema kudero zvakabva ipapo. Zvinga zvakaoma and ndanzwa kuti anga achiri murume wechidiki zvokudero anga ane vana vaviri 30 years hanzi 30 years ndizvo? Anga ari kuma 30 years. Zvinoreva kuti munhu anga achiri kuda kutokurisa mhuri yake. Anga achida kutokurisa mhuri yake asi pasina.
Saka nyoka yangotoruma nyoka ndokubva yazoshayikwa pakuda kuurawa. Inoonekwa kuti yafamba sei asi kuonekwa. But yaonekwa ichiruma. Vakatosumuka achinda rumwa nenyoka iyi. Ichitoindava inozoonekwa kuti yafamba sei. Alright, thank you very much baba. Regai tigombonzwa kuna sadunhu vacho ndizvo kuti zvinofamba sei ero zvaifamba sei and semuzisikiro vanoita zvinhu zvemuraini wavo zvinofamba sei. Right, join me now ndi baba vanova sekuru oro chi vanovazve ivo sadunhu oro sabhuku munzvimbo inoyo muridzi wenzvimbo inoyo. Baba makadizve? Tinosimba ndingabvunza zita kuti munoitwa vani? Sabhuku Madyire. So sabhuku chimbotiudzai semuridzi wedunhu rino nemunzwiro wamaita nyaya ineyi kuti hanzi chiko chaitika nababa wepana. Ndinoona kuti munhu wangu warumwa nenyoka kumba kuzvina watoshaika. Mangotozonzwa kuti munhu arumwa nenyoka kumba aka matozosvika asisiya. Atotisiya. Alright. Hanzi nyoka iyi saka yakwanisa here kuurawa kana kuti timbojekese papa? Nyoka ina kana kuonekwa kana kuiya haina. Munhu akangodonha pamukova wemba chete. Alright, zvinoreva kuti nyoka yangoruma haina mungapajekesa ipapo payaruma nyoka yamboonekwa here kuti inyoka kana yamboonekwa pavazomanya kutora danda kwavazongoona nyoka yanenyangarika haina kuzoonekwa kuti yaenda kuti zvaitafamba sei paruvanze pakachena urera. Saka hurumende ongozoti kwichi anenge. So according kune iro ravarumasi redu isu tinongoongororawo oro tinobvunzirawo zvakawanda chimbondiudzai sekuru. Ndiri kunzwa kuti pane kupokana kune kwakaita varume ava muno munzvimbo inoyi nemazita akasiyana-siyana. Mungava mune zvimwe here zvamunoedhera oro zvamunofungidzira oro zvamunotapudzira panzvimbo iyoyi nokuti ndanzwa kuti pataurwa mazita atisingachadi kutaura panapa kuti pane kuziva here kwamunofungidzira kuti pamwe zvinhu izvozvo ndizvozvo oro hazvisizvo? Ipapo nhema nechokwadi chaizvo handingambobata asi kuti ndava kuti akakonana naNapiri kubhawa. Saka kungokonana kwakaita naNapiri ndopangozoitika zvose izvi. But pane chimwe chinhu chokuti mukuda mungazoti ava vakakonana navo ava zvinogona kudero zvabatira nokuti hanzi nhunzi hadzimari pasina chironda. Pane kumwe here zvamungajekesa kuti sevanhu vamunavo vose musabhuku rimwe chete munzvimbo imwe chete mubhuku rimwe chete zvamungati mungapupurira vanaapiri oro zvamungawedzerera kuti munogona kufungira oro hamufungiri? Ndokufungira vanaapiri ava handimbotokuhari navo zvakanaka zvekuti ndakatomboti ndimbovadzinga muno mudunhu rangu. Pane zvakambotomboitika? Vanonetsa vanaapiri ava. Alright. Ndingati kunetsa kunosiyana. Pane here zvimwe zvakamboitika zvokuti mungava munofungira kuti I think pane zvibata-bata oro pane vanhu? Pane umwe futi akangombozombokonana nawo futi akangofawo mufiro watisina kuonayo avanhu kwanaapiri. Kwanapiri totohla kugara nawo muno musha. Alright sadunhu, totenda nyaya yenyu inga pakaoma. Saka vanotarisirwa kuvigwa zvarini? Motarisirwa vaviga zvarini? Ndingangoti mangwana taakutongova viga. Alright sekuru.